Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Chitubu. Chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi haiwa ka chitubu ichi chinoproducer content iri healthy yakakodzera kunge ichionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded, because every day tinokanda mavhidhiyo akasiyana siyana, handitika? Saka without wasting much of your time, panapa ndine a video riri a bit emotional, but tichangoriplaya zvakadaro toonesana kuti zviriko here zvinhu zvakadai so, handitika? But before I get into today's video, kana une nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate. Namba dzangu ndodziri pasi apa, handitika? Kana une bhizinesi raunaro rauda kushambadzirwa, kana une any mutactic waunofunga kuti nini newe togona kuita kuti tiite mari, ndibate futi pachi pasame number idzodzo, handitika? Saka without wasting much of your time, panapa ndine clip remudhara akazvara vana 6. Amai mva vafa, mukadzi wake mva afa, mudhara mva achengeta vana vese 6. Ene zvaakuma 90 chakadaro, hapana kana mwana wana ari kumuchengeta, ma1. Saka rega tinzwe nyaya yacho kuti iri kumbonyatsofamba sei, chii chiri kumbonyatsoitika, chii chinokonzera kuti zvinhu zvakadaro zviite sei, zviitika, handitika? Tarira. Handina basa naye. Iye mamuchitaura naye uyu. Ko vana venyu makavachengeta here? Eh. Ndakavachengeta. Vana ndikwe ndikato mai vavo vakashaika, ndikachengeta. Asi kozvino havandioni kuti ndini mai vavo, ndini baba. Ndichienda mudondo umu, ndakabereka mbereko dziriko kumumba uku dzavo, mumwe kumusana, mumwe kudumbu. Munofunga pakadii papo? Vana venyu mune vangani? Ah, chiregai kuchema. Ah, pakashata baba, asi mafanisi ukaona munhu mukuru akusvika pakuchema ka, kuratidza kuti aiwa, abatikana nechiitiko chakadai. So aitaura kuti hanzi ndaivachengeta vana ava ndichienda kumasango, ndichienda kupi nekupi, kudziminda. Umwe akaberekwa kumusoro, kumusana, umwe kumberi, kudumbu. Ah, ma1 ma1. But chiiko chinombokonzera zvinhu zvisvike panguva yekuzodai? So kunakirwa nejoni here? Kunakirwa neHarare here kusvika pakukanganwa vabereki, kana kuti kuoma kwaita zvinhu mukati menyika? Chii chinombokonzera kuti zvisvike pakadai so, handiti? But ingwani kumadzicheche edu uko, ana papa chegumi tiri kuvapa, masutu tiri kuvatengera, grocery ramufundisi riri kuenda, but vabereki hatisi kuchengeta. Zvakambomira sei? So isa comment mucomment section and let me know what you think kuti zviri kumbonyatsofamba sei, chii chinenge chimbonyatsoitika, mweya wetsvina here, chii? Ayo, regai kuchema. Regai kuchema, seko. Ah, maona. Regai kuchema. Regai kuchema. Aiwa, idyai sadza seko. Ah, ah, mawana. Vanhu ngavachengete vabereki. Vana wozvara vana 6, wotadza kuchengeta mubereki, kana kuziva kuti adyei, kana kuziva kuti apfekei, kana kuziva kuti vanoda kurapiwa, vanoda medication. Baba vari nearly 95 years, 94 years now, varashiwa navana vose, vanogara vari one kumashava kuDSO. Zvakaoma. Ah, ma1. Mangozvinzwirawo kuti baba vane 94 years vakazvara vana 6. Pa6 pese ipapo hapana kana 1 ari kubudikira. Ma1 ma1. Saka ndambotaura pakati pevhidhiyo kuti ndiudzewo mafungiro enyu kuti chingave chii chinoita kuti zvinhu zvisvike pakadai so. Ende kune vachazotorawo mavhidhiyo evanhu vanenge vachitambudzika, vanhu vanenge vakaomerwawo kudai so ka, ndinokurudzira kuti mutaurewo mazita kana kuti moisawo kana nhamba dzekuti vanenge vakuzodawo kubatsira, nekuti tine timu rediaspora rinenge ichidawo kubatsirawo, handiti ka? Zvinhu zvakaita sei, zvakaita seizvi, handiti ka? Saka tokumbira kuti kana makuzotorawo kuti mavhidhiyo twakadai so, moisawo mazita kana kuisawo mafone number, toziva. kuti munhu anotesa anobatsirika sei, handitika? So ndo vhidhiyo ranga ndangouya naro, ndingokubvunzaiwo kuti muri kumbozvifambisa sei, ana Jokoniya, ana Sisi Elizabeth, kunhingirikini kunonzi kuchi kuSouth Africa uko, hamusi kuchengeta vabereki kudzimba, zviri kufamba sei, handitika? So as for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinoenda sei rinoteera.